Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chiSingapwe, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wangu wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuda sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, panapa ndine nyaya hombe yandinayo, saka ndichangokuverengerai mbichana and then tatapinda muvidhio mamazvionera mega, mamazinzwira mega kuti hanzi Zimbabwe yorarama neupenyu hwekupema. Zimbabwe yaakurarama nemadonations, yeti vakuru vari kurova sadaka. Rega ndingoverenga panapa. Hanzi, the Zimbabwean leader, President Emerson Mnangagwa, recently received a significant donation of medical supplies from religious leaders. A group led by Madzibaba Moses Gwasarira, representing Vapostori and Vazioni for ED, donated zvinhu izvi. Vapostori nevazioni for ED, but iyo kana yakuzotaurwa zvayo nevakomana inenge yakuzonzi for economic development. Handizvo zivo zvangu ipapo, but nyaya iripo ndeyekuti tapiwa zvinhu madonations, ndo zvinongoita upenyu hwenherera, kuita sei kuraramiswa nemudeme tichipiwawo chi mudeme. Nhasi tikapiwawo bhurugwa, mangwana topiwawo heti, mangwana topiwawo chikafu, mangwana tombonyimwa, zvichingoenda zvakadaro kusvikira tichitoenda kumberi. Ndonyaya ndiri kufamba nayo zvamanje kuti hanzi upenyu hwedu semazimbo isusu, upenyu hwedu, hurumende yedu iri kurarama nekupema, yet they are busy abusing my funds, they are busy abusing chi upfumi hwenyika. Ndonyaya ndinayo panapa nditika right. Ndisandapinda munyaya yangu ndikuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo, toita sei tofambira nyaya yacho. Handitika right. Kana uri mugaro wemuSouth Africa, une bhindauko rako rauri kuita, handitika kabhizimusi kako nyana kauri kuita, ndikutaura izvo kuti zvanyore kuti ite sei uregister kambani. Chinongodiwa ipassport yako chete ine mazuva zvepemiti zvaiwa yatongonhoroondo, handitika. Saka zvaunongoita unongobata Owen panhamba idzo dziri pascreen idzo, womutaura kuti Owen, ndabva nekuna DJ Holly, vandiudza kuti iwewe ndiwe munhu wacho anokwanisa kutondirejistera kundirejistera kambani yangu kuti zvinhu zviite sei, zvinhu zviite, handitika. Saka batai Owen panhamba idzodzo, moita sei, motaura naye. And then mufana wangu ari kurova gospel rinopisa, gospel rinonakidza, rinopfuura rababa Harare, and munomusupporta YouTube channel yake. Ndichamuunza for interview. I know it's been long since last month tichipromisa kuti tichauya naye. I'll make sure kuti this week tauya naye pa interview, which means kuti this week iri kupera nhasi kana mangwana tinenge tauya naye, handitika. Zvamanje rega tipinde muvidhio muite sei muzvionere zviri kutaurwa, zviri kuitika, kuti aiwaka tapiwa nevapostori for ED. Mahwani chaiwo vapostori vaita sei varwisa vapostora nevaziona for ED, hands for economic development, baba, economic development. Let's see how it goes here. Clerical outfit Mapostori Nema for economic development has donated some medical supplies to Zimbabwe President Emerson Mnangagwa. The president received a donation at State House this morning. The supplies comprised of 1.2 million packets of sanitary pads, 570 hospital beds, and 560 wheelchairs. President Mnangagwa applauded the group
for their charity. We should be able to thank those who have made the donation. These are the people in society who think about others, not about themselves. They've gone out to mobilize resources for the purposes of helping those who do not have. So I'm so grateful that such citizens in our country think about others, not about themselves. And I'm so grateful. President Mnangagwa says his office will identify institutions with need and distribute the donation. But in fact, they could have just got these things and distributed themselves. But they felt, no, let's put these things together, give it to the president, and identify the people in actual need. It is now my duty and the office of the president to identify the most need in our society. The donation was procured from resources pooled amongst congregants of the various churches that make up the clerical group, Mapostori Nema for economic development. Their leader, Madzibaba Moses Kwasarira, says he hopes their efforts will augment government programs. Chipo ichi tinoona chichabatsira zvikuru mabasa ari kubatwa nehurumende kufamba kunoita first lady mukati menzvimbo dziri muZimbabwe kumaruzevha kunenge kune vanhu vanenge vane matambudziko anenge achida kuti vabatsirike saka tauya nezvibatsiridzo kuti zviwedzere pane zviri kuizwa nehurumende. Apostolic sects have traditionally been known to shun hospitals and conventional medical care. But through repeated engagements with public health advocates, these sects are finally coming around. Not only are they giving back to hospitals, but they are now encouraging each other to seek professional medical care. Shera Munjenjema for ZTN News at State House. Right, mazvinzwira tinoti kumapostori maita basa matibatsira. Matibatsira, thank you very much. At least zvichaita sei zvichatombobatsirawo vanhu 102 handitika ndo nyaya yanga ndingori nayo zvamanje manje. Let's not forget gwenzi rephytomed ndo gwenzi raunofanira kugara naro mumba zvamanje manje, ndo gwenzi riri kuita zvinhu. Saka ukanzwa musoro, ukanzwa musana, ukanzwa mudumbu, ukanzwa papi parwadza, ukada kucleana system, ukaita dumbu hombo uchida kuti ridzikire, aiwa bata manhamba ayo ari pascreen ayo, ndo vanhu vacho vari kuita zvinhu zvamanje manje handitika. Saka bata namba idzo kana uri muZimbabwe dzakanzi +263 zo wotaura naNyari, kana uri kuSouth Africa wobata namba idzo dzakanzi +27 idzo wotaura nani naFoche handitika. Musakangana kwaudza kuti tabva nekuna DJ Holly vanokupai madiscounts chaiwo zvinhu zvoita sei zvoendeka handitika. Ndonyanga chikufamba nayo zvamanje manje. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.